Lawyer Mary Chiwenga rasvika pakuti kana nazo mushure mekunge hanzi Mary akanzvinonotsa kuya kukoti nekuti anorwara hatina patinopinda isusu sekoti. She says Mary is responsible for the delay because she's the one who was sick and was being remanded in hospital. It is logic that I simply cannot understand. Izvi zvauya mushure mekunge Mary akumbira kuti vedwe please dismiss this case nekuti handichakwanisi kuramba ndichiuya because of medical conditions, but koti iri kuti bodo iwe mhosva dzako dzichakutevera hapana patiri kuzoti hausi kukwanisa kuuya kukoti. Vari kuti ivo kurwara kwako izvo ndezvako, isu sekoti hatina patinopinda. So lawyer rasvika pakuti vedweka it is a logic that I fail to understand. Ndakundikana kunzwisisa kuti chii chaizvo chiri kudiwa. Hapana here Minister of Health guys anogona kubatsira kuti nyaya iyi ichipera toti chiko toshandisa Minister weFinance wechi handizivi kuti pakutodiwa chiko petition sama netizens toita zvipi, but anyway musikana achiri kungoenda kukoti vari kuti chero zvikasvika pakuti chii iwewe kana wanga uri kuchipatara isu hatizvipindi tiri kuti you were absent from court, saka mhosva dzako dziri kuramba dzichingo accumulate dzakadaro. Pane vamwe vari kuti vedway God preserve your life. Hapana munhu ari perfect way. No human deserves this kind of punishment. Ko munhu akadai, so why achiita zvinhu zvakadai to the mother of his children? Now think of what he is going to do kuna Bridget zvake. Haya kana uri Bridget ichika zvako. But anyway vamwe vari kuti Mary should go on national TV and beg and ask for forgiveness. All that matters at this point is the ability to see and hold your children. She should confess everything and anything, even what she did not do in front of the whole country, and hope she will be allowed to hold her children. That's all a mother can ask for, to see her kids. Kukanza aiwa izvozvo zvashanda kuti guys pakadai so guys hatisina zvokutaura nyaya Mary Chiwenga munongoziva guys, every time she goes to court we bring you the news, but chaicho chekukomenta panyaya iyi hatisisina. Ngavachingomusiya. I think kana zvasvika pazvava apa guys ngaachingosungwa achingoenda kujere kwacho. Zvimwe zvacho hazvidi kuti urambe uchiita nharo. Kana zvichingobvira ngaachingosungwa opuwa mutongo wake oenda kujere onopika nekuti ari kupika rake jere oga. Do leave your comments on what you think about zviri kuitika naMary Chiwenga.